uya uoni Miriam uya uoni Miriam uya uoni Miriam Amai Maria Magdalena, Urugaine Titi, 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 Amai Maria Magdalena, Urugaine Titi. Wendo rwandivungisa mudonjo waroni, rwendo rwandivungisa mudonjo waroni, rwendo rwandivungisa mudonjo waroni, rwandivungisa mudonjo waroni, rwendo rwandivungisa mudonjo waroni, rwendo rwandivungisa mudonjo waroni. Sitepi, stepi down. Aroni sitepi, stepi down. Aroni sitepi, stepi down. Stepi down. Aroni sitepi, stepi down. Aroni sitepi, stepi down. Mudonjo waroni, rwendo rwandivungisa mudonjo waroni, rwendo rwandivungisa mudonjo waroni. Nigaramba Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira. Igaramba Eria no daira, Igaramba Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira. Bagaraba Eria no daira, Bagaraba Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira. Bagaraba Eria no daira, Bagaraba Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira, Eria no daira. Kana tete wakaramba, wakaramba Eria no daira. Kana tete wakaramba, wakaramba Eria no daira, Eria no daira.
moza mukaramba eria no daira moza mukaramba eria no daira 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 Miriam Sadiganga Miriam Sadiganga Miriam Sadiganga Miriam Sadiganga Vanavako Miriam Savaganga Miriam Savaganga Vanavako Miriam Savaganga Miriam Savaganga Pakuchema Miriam Savaganga Miriam Savaganga Pakuchema Miriam Savaganga Miriam Savaganga Kumadzinza Miriam Savaganga Miriam Savaganga Kumadzinza Miriam Savaganga Miriam Savaganga Parwendo Miriam Savaganga Miriam Savaganga Parwendo Miriam Savaganga Miriam Savaganga Bagurwara Miriam Savaganga Miriam Savaganga Bagurwara Miriam Savaganga Miriam Savaganga Kumabasa Miriam Savaganga Miriam Savaganga Anzi kwazwaya kana anzi kurisei kumba kwenyu warisei wapwere andazwa tsitsi ndine urombo makaungana kudai hanzi hazvina mhosva ndine nhau yandatumwa kuti ndipatsanure kana kubvunza kudereyo padhuze asi ndaona kusawirirana nekunongedzana nekupumhana pamuri mese pamuri ka asi hazvina mhosva kune waroti yakangwara asi wane zvinhu zvavo andazwa tsitsi zvakare yakatarisana nemi andaona dzisina kana musina kana mhosva asi ndaona muchishereketerwa mudzimba dzenyu zvakare mambondizwirawo nhau yegona here mudzinza kubatwa muurombwa mudzinza mambondizwirawo era yana baba ana amai vechikuru hamunombozvizwa Zidi kutaura zinoda kutaura neunyoro zidi kutaura zinoda kutaura neunyoro baba neunyoro baba neunyoro zidi kutaura zinoda kutaura neunyoro zidi kutaura Zinoda kutaura neunyoro baba neunyoro baba neunyoro azidi asha wedue Zinoda kutaura neunyoro azidi asha wedue Zinoda kutaura neunyoro baba neunyoro
handine nhau yandabvunza yandisina kupindurwa zvine mutsindo. Zvabvunzwa hamunombozvizwawo ba? Hanzi makambozwa here nhau yegona nenhau yeurombwa mudzinza? Gona hatina kumbozvizwa urombwa uwa meno tingota semuvanhu takawanda pamurombwa hazvizikanwi. Handiri kubvunza mupere dzese hamunombozvizwa here vanombofamba? Hapana, hamunombofambawo babati, hamunombozvizwawo ba? Nombozvinzwa kuti pane Zvandinobvunza zvamusingandipindurawo ba zvine mutsindo. Asi makambondifambira here mukambozwa kuti chii chiri kuitika papwere dzirurwara? Hanzi ndine urombo nemi makaungana pano musingadi kubvunza musingadi kupindura zviri kubvunzwa. Munobatsirika sei manje kana makangonyarara? Munobatsirikana sei Vana baba vanotaura inini ndinodaira here vana baba makambozvizwa here hongu kana kwete? Ndobvunzo inenge ichidiwa. vakazvizwa tirikuti vana baba vachadaira nokuti zviri mukati mwedzinza. Hanzi ndine nhau futi yandabvunza futi yamusina kupindura mukati medare. Handi zvinoda kuti mupindure mubatsirwe zvinhu zvifambe zvakanaka motaurwa zvizoitwa sei nhai. Mukaramba makangonyarara hanzi hamunombozvizwawo here nhau yegona? Hakuna waimborapa. Ko nhau yeurombwa uyai kuno tiri kutaura tati uyai pamberi vano zvamurikutaura zvacho ngazvive zvakareruka kuti vanhu vanzukati gona vafana vese vanongosii airapa. Hazi hapana munhu airapa here masata? gona chinhu chakaenda kurombwa handiti muruzwa? Hamunombozvizwa urombwa toti urombwa oraiti hamunombozvizwawo here? musha wakasviba zviro zviri kubvunzwa. ndosaka tauya panapa ndosaka tauya uyai padhuze apa baba apa ndiri mutori munonyatsototaurirowa hawasi kuda kupindura. Uyai henyu pana sununguka henyu. Sunungukai baba nekuti kana matoya kudai pano kuti mudzokere pasina maungana maita zvinhu munyatsotsanangura pano kuti mutizii. Saka mafambirei kana uraiti vanhu vakuru varipo kana muchiwengerwa kawengerwa ichokwadi mataura madaira zvamuri kuziva. Kwete uzoti muti atakanyeperwa. Oda. Chiregai kutaura. Hanzi ndine nhau yandabvunza kuti musha makambozwa here wakarema une kutakura wakasvipa musha. ndosaka tauya pano Hanzi asi chiwanhu ndachiona chichikaranga ndo chiwanhu ndachiona chirimo futi mudzinza menyu. But pano ari kuhwanda futi nechigumi kudai. Asi zviro zvawa nazvo mumba ndozviri kutaura. Hanzi waona pwere dzichitambura.
zvakasimba, vamwe vachirwara. Hanzi vamwe vachato ziringedzeka pfungwa. Hanzi mukazvierengera nyangwe mukazvirera nekuti urombwa huripo. Hanzi dzinza renyu rakakwana rese re. Nhasi vazhinji varipo. Nhasi vazhinji varipo. Pane vamwe vasipo asi vazhinji varipo. Kuti murarame tendai makadiwa nezvi. Kuti munamate tendai makadiwa nezvi. Kuti munamate makadiwa nezvi. Kuti munamate tendai makadiwa nezvi. Kuti munamate tendai makadiwa nezvi. Kuti munamate. Baba, hanzi kumashure hakuna waimbopira chiwanhu here paumba? Kupira? Kupira chete pawa vabereki vedu vaipira. Hanzi zvawaisevenzesa wakapfeka wachipira hembe machirawo zvakaenda kupi? Vanga vasikapfeki machira, vaingotaura nemitaura chete kungobika doro wachipa wana baba wavo. Hanzi kwete. Hazvidi kutaura taura. Zvinoda kutaura neunyoro. Hazvidi kutaura taura. Zvinoda kutaura neunyoro baba. Hazvina mushonga dzanai. Pakupira chikaranga. Pakupira sina kushonga. Vakaziva sei kuti kuna chikaranga chinoda kupira kana musina kupira? Zazvichiita kuti taura. Hanzi pakupira chikaranga haupiri chikaranga usina jira, usina chawakashonga ba. Hembe yakapfeka mene zvavanopfeka. Hanzi ende futi wakaziva sei kuti kune chikaranga chinopirwa sei usina kushonga? Isuwa hatina kumboona wakapfeka majira. Vaingoti zvondakaita zvendine mbasha ndotokwira kuchikuwa kwakungotaura. Kana riri doro kurabikwa wongokwira asina mbasha dzaakapfeka. Vaingokwira achingotaura chete zvabikirwa doro racho. Hanzi nejira randiri kuratidza. Hanzi raisenzeswa nevakuru. Hanzi nejira randiri. Hai mambo ndidzira nhau reuvhime. Uvhime hatina kumbobika. Ameno wakomana. Handobvunza kweri. Wakomana kuti muruzviziva. Ndiri kubvunza. Hanzi uyai padhuze. Hanzi pane rejira raishandiswa rakaita dema. Hanzi hamuna kumbozvinzwawo here mumaifamba. Pakufamba kwamaiita muchimbofamba machire jira munombozwa jira rechiwanhu here raisevenzesa? Hamunombozwa nhau yemachira here fesi? raishandiswa naani? Ndaisa hatina kumboriona. Pakufamba kana pakuchekaira makama menzirawo panhau yenguvo dzechikaranga nedzoke zvekare kumashoko. Kana kuita mazvi kune waimbofamba neumwe wazve ngoni hamunombozwa here nezvenguvo iyi kana kuti zveshaire uvhimi? Ana mai ndii munotombofamba mugonopindirawo here? Pajira chena rine chena nesvipa noti hanzvadzi yangu ndiyanga yakapiwa zita rababa, saka baba wakafa. Baba uya handi yanga ine machi wanga ine jira iro, saka jira rakabva raenda kopiwa mwana. Ndozvirikubvunzwa Saka ndiri kutaura ndakarizwa. Wakazvizwa Hanzi hanzi asi mutombo muri kumuti mwana mudiki wamukaona motaura nemunhu mukuru kura imini.
Hanzi aripi mwana akapiwa jira iri? Mwana wakapiwa jira iri ndiwo une wana wari kurwara. Apiwa jira iri wakashaika. Achipo pakafamba wana tsikamutana wachibva wamudaidza. Inini ndandisikoba ndakazobva wachibva wazoti uya pano achibva aenda paina mukoma wababa wasara achibva ati baba wako uripi? Kazi baba wangu wakafa. Tikazi wasara kuita baba waripi? Kazi tikazi jira iro makapa mwana mudoko. Imimi ndii maifanirwa waona baba kudii kutora jira iri. Saka jira raizi rariri kumba. Hazadzi yangu akabva aenda kotora jira riya aibva auya naro aibva azi unzai kuno ndiwanasikana wakabva andoenda nayo. Saka baba anombozvizwa nawe jira? Handifungi kuti baba wakarizwa, anga ariwo kwakewo. Ndakazozvizwawo ndasvikawo kumusha andoti pakatorwa jira ndandipo. Ndiyo nhoroondo inenge ataura. Hanzi vamwe ari kuzviziva? Handizivi kuti paina wari kuti kune nhau yejira iro. Tijekesere iwe ipapo. Hanzi vamwe mukuzviziva here? Ndosaka munozviziva here kuti mujekese mutauro zimoita sei nejira racho? Ndizvo zvamuda kubatsirwa nazvo. Uya kutambo kuti vana vavhurirwe mara vazive kwekuenda. Hanzi ndazwa tsitsi ndine urombo zvakare. Wangu muri kudonhedza misodzi. Vamwe hongu ndavona vachitekera kuti kuenda kwakesari kushamba asi ndavona kuva isikashandi chifundo nenhau hemumusha usina kuchena. Ndine urombo nekuti nanhasi ndaona kukanisa kuenda zvakare. Mazvizwa? Hanzi neurombo ndikakunongedzerai ndaona kudeuka kweropa. Wakazosaka tiri pano ko muri yauya kuzodii pano kana musingaongedze tiri ngoda kujekesera. Hanzi ndoti mazvizwa? Hanzi ndokunongedzerai ndiri pakati pechiwanze. Ndaona kana makufamba makuenda ndaona pane vamwe vane shungu watoti dau zvoona ndiri muri kuzwa. Ndaona mamarana andayera hana dzenyu kudhara dhara. Anongedzwe munhu muri kozi pamusvikumba munosvika Kumba kwenyu Saka munhu ari kukonzeresa kushuphika kwese ari kwere pano. Amazwa kurosi. Hanzi ndaona kuti ndikakunongedzerai apa ndaona musingasviki zvako. Ndakudzoka zvekare. Isu tiri ngoda kupona chete zvimwe zvese izvo. Saka zvoitwa sei kunhai madzimai? Toda kumuka. Mocheneswa zvezvifambi zvakanaka zvinovhutwa zvichiita sei zvichivhutwa chete chete. Ungani muri zvamakaita izvi ndouya pakati pechiwanze chenyu ndouya ndokubatsirai. Zvida kutorwa zvotorwa, ada kunongedzwa aishereketa anongedzwa ipapo. Mowirirana Kuti ndeuna
kuti mangwana usamunhu wani. Hanzi chale mazwa. Mangwafungire zvekare. Hanzi wamwacho amwafungire. Hanzi asi wani ba. Vati one day. Pamusoro mese. Nauya zviitika panapa kudiwani tidare sekutaura kwaita mambo. Kuziva kuti tikaparadzana nhasi Ndonetsa kusungana. pamwe ndikukanganisa kumunhu tichitaura kudai. Asi ndaona umwe wakatsvuka munhu. Hanzi kuti Ndaona umwe wakatsvuka munhu zvekuti ndikanongedza kuti uyu wamudhuri. Vanhu vachangoziva, saka vanhu kutoungana panapa vamwe hatitozivani kuti mwana wanhingi. Saka dai zvinhu zvatongojekeswa. Hazvina, ende musha wacho unopfurira uye ndeupi apa tinotori pamambo kai. Tiri anda mambo ende tinotoda leadership yamambo kutoti musha wacho uchene. Handizve Hanzi leadership yamambo yacho Taura pachikuru. hapana anombobayiwa nebanga kana kubayiwa nepfuma. Vanhu vari kuda kubatsirwa. Kana paine zvida kubatwa ndozviri zvinobatwa kupi. hanzi handinorewo kuti kubayana bai. Hanzi ndayera pfungwa dzenyu kuti ndikunongedzera kuti ndinhingi. saka process iyi inogona kuramba ichingoreba. Kana mudono. Nyaya yacho ingopera iyi. Handiti tikangosumuka panapo vanhu vamwe vanoti pamwe ndini. Uya pano kuda kujekeserwa kuti nyaya idini ifunde ione magazi. Because hawana wadiki wazhinji wacho. Vana vabandiwa walipo wacho. Yekesai. Ndaona kuungana kuchanesa. Izvi zviri kuda kuvhuta ndaona zvisina kuvhuta nekuti nanhasi vacharamba. Mazvizwa zviri kutaurwa. Hanzi nyangwe kuti ayo baba ndati handizvi ndosandati swederewo padhuze. Hanzi ndaona kuti ndikakunongedzerai panapa. Ndikakunongedzerai wamwe wacho achabva watiza. Zviri kumba uko zvisa zvabviswa. Munhu anenge atozikanwa kuti uyo akatotakura. Mambo varipo itori witness. Mambo itori witness ningi akatiza neurombo hwake. Ndikumbira hangu kuti zvamaona vanhu vakokorodzana kudai dambudziko ranetsa mumusha. Saka izvi zvanaka nekuti vanhu vari mumaoko achangamira nzvimbo uyezve ndiye asumudza vanhu vake vaanoziva vematare vanopedza matambudziko. Vanhu kudai kukokorodza nekushupika, kufirwa, vana kusarorwa, kusagara zvakanaka, kufirwa nekufirwa kusingaperi. Varipo varume vachifirwa vachidzoka mumusha, vari kurwara vachipenga. Saka dambudziko iri zvamaona dzinza rakokorodzana kudai kuda kubatsirwa. Hapatenderwi kuti umwe munhu kana akanongedzwa kuti iwe une izvi kutosunungurwa ikoko. Hapana anorwa nemunhu asi kuda kupedzerwa dambudziko. Pamusoro ipamwe ndaresa kutaura. Ndakutaura kuti hatikwanisi kunongedzerwa pani nani kuti kumba havasina kunongedzerwa kumbaba. Vachabva kure saka tirambe chingotengera
tibatsire zvinhu zvisununguke mobva matipa solution yacho. Kana muchiuya kumba munozongouya zviri kwani because musha muhombekawo. Saka tinoenda motikari dzakaifamba sei. Hanzi kwababa mukuru. Baba mukuru asara ndokwamunounganika. Kwababa mukuru ndokuchara uchitwa basa ipa. Ikoko pachwanzi ipa. Chete. Tokona usvita nhasi. Nakona uzoti baba mukuru ndianazvo. Mazana ndinongedza asi ndichanongedza ndasvika papi. Tikawira hapana chinonetsa. Samurudza garire pano munoona wezona. Mataurirwa handiti. Asi nditora hangu mafemu here. Ndosaka mukawirirana mutende. Haisi nyaya. Dare pasai. Hanzi atora hake mafemu here. Baba asara ari baba mukuru. Achada zvimazuva regai nditauriwo pachikuru. Murwere auya ane zino riri kurwadza riri kuda kudzurwa. Dambudziko ritoripo, zino ndorida kuda sei, rikuda kubviswa. Mombomudzosera futi kumba kuti wozouya musi wakati munhu achirwara. Saka tirikukumbirawo kuti zino ndo riri kurwadza, chiremba ndo anokwanisa kuita sei kuribvisa, ngaribviswe zino. Chiremba vanotaura kuti okay, tichabvisa, tambobvisa chiwewere kana kuti adii, but tinoda kuti zino ribviswe chi nhasi. Hanzi baba mukuru tirikwenda. ngatitaurira nezvinotuita sei. Chatinoda ngezvaika tikaenda kumba handiti toda zvinhu zvatikuziva nyaya yataurwa pamambo tadiscaswa tikati ngaimuita zvakati zvakati tikanzi tionei mimi handiti chatinoda solution nechausunungu. Chakaipa ndechekuti tinoita zvinhu tonoswera toungana zvirwere zvoramba zvirikuita sei todzoka futi chizoi tikatiitei zvakati. Toda solution yatinoziva tikabva pano tikaenda kumba kuita mutambo zvedu zvoita sei toa zvapera chiva nenyaya ipapo. Makamboya kuti last week wangu vari panapa neawa. aiwa titaura nevavo takanzi tiuye tadzosana vauya vese nhasi handiti baba vangu vasipo saka nhasi varipo. Hatingambodzoka kungofamba kungouya aiwa tingangofambe nhaka ngatigadzisei zvinhu. Muri kuti kudii gona yako zvatononoka motaurirana avo motaurirana kuti tofamba sei, moenda komirira toenda motaurirwa.
chero zviri zvenhasi bro. Handizvazi nhasi. Zvakanaka matauriro zinhasi handiti. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.